Hello Muri Zimbabwe and welcome to Zim Reality ITV. My name is DJ Sparks. Tripa napa patunoita ngwa vilidzo netsvakiridzo patinongwa vanya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika mativi mana ose enyika yeZimbabwe patinokuigirai panapa pachivhitivhiti. Nyaya ndinayo panapa inyaya inosiririsa, inyaya inorwadza. Ndemwanasikana wandinaye panapa akasangana nedambudziko rekuti akabatwa chibharo nababa vake pamakore anoita iwo 10. Saka handinaye panapa achitsanangura nyaya yakazvizere toyo patainzwa kana pachinge paina vanokwanisa kubatsira obva wabatsirawo kana pane vanokwanisa kuti wamubatsiriwo kuti nyaya yake ikwanise kuti iitike zvakanaka, ati judgment iitwe zvakanaka, vanongotibatsirawo. Saka ndichamukokotedza muchirongwa then tobva taura naye tonzwa kuti zvii zvakambonyatsoitika, zvakatanga sei kuti zvosvike pakuti baba vanobata mwana wavo nyakubereka chibharo. Kuri sei? Tiri bom magadinho. Awa isitinofara uri sekubenyu. Upenyu uri bom. Zvinofamba here. Kuti zvikuru. Ya muri Zimbabwe ngade kuti yatsoitsanangurire nyaya yakaitika pamatangira zvakaita kusvika now. Ndakanga ndichigara nagogo najonzi yanga. Baba vaigara kuSouth namama. So 2015 vakadzoka vakati vari kukumbira wenini neajonzi yangu ngosinaiti tiinde kumba navo kuti nyange chikumba kwavo kwavakavaka chinovabatsira kutsvaira, kuchera mvura nekuita zvimwe zvezvi. Chibva taenda kuGaunamburama, taenda kudaro ndofunga tikagara 2-3 days. Kati wausiku tatorara inderera kumapeku madziro ndingangoti right iyo ngosinati ajonzi yanga left warira pakati kamuka usiku waibva wandisa pakati. Ufunga pamwe ndakudona nagara nambobvunza kana kuti sei ubva waenda musoro mangu chibva waisanengewa mukati mangu ndachema chikanzi nyarira nombokurwadzisa. Mangwana acho namna ndikamboudza hanzi ukangotaura ndokuuraya kana kuuraya mai wangu, so ndakabva ndanyarara even gogo patakadzokera nhambo waudza. Saka pachakaitika panjodzi yako inge iripo yakatenge iri? Anga aripo. Akatozviona zvichiitika zvino? Ndisi kuziva even kumubvunza ndini but takanga takararatidza. And then chibva tadzokera kwagogo wachibva wadzokerawo wachibva 2016 ndibata saizvozvo waibva wadzokera 2017 vakadzoka futi 2018 vakadzoka 2018 vakadzoka ka3 pese paidzoka ipapo vairara neni. 2018 vakadzoka ka3 kechifono pavakazorora zvamuchose muna November December because basa ravo range rapera. 2019 vangoti pawanira time vaindibati vaigona kutotuma kana mama kana namai nini kuti vanobatsira gogo basi ivo basa rachindibata. Vakada kubuda vaingoti da kuda nakedi vandibata murodzi pamwana time vaindibata. So nedei ndakangoti kufakana kusafa tangira ipapo tobva nyangoti tanga tine shopu kumashops. Time yachona iyoyo kwakune mbavha dzainenge dzastereki, so ini najonzi dzangu tainorarako ndakwanzi nhasi ndoda kuperekedza iso imbononokera yekuenda. Takaizoenda maybe kuma 8-9 chamudza toenda chibva taenda navo 3-4 ini hanya dzangu 2 naivo vechifono. Tasvika pachikomo zvikanzi ngosinati ndienda munotora cheji yangu kumba ndobva vaenda sibva tisara tichifamba zvikanzi munobata murodzi tichifanira kuenda kumashops but takakona tichienda nekumati ikanga isingaendi kwataienda. Ndakangobva ndavabvunza kuti akuenda nechipi
njanji vanangoenda vandarama ifamba mushure kwavo ivomira vachiyo zvino madiro angu asifamba zvakanaka basa kwese pane nichienda zvangu asifamba zvakanaka uchingoramba nozvoita kuti murarame ndobva kufambisa uchiya kwandizo wanisimuka kandasa pasi ndwana musoro pangu zvakaita and then vasati vapedza chavanzwa vanangosa dzvanzangu vanga vainantora chaji vakudzoka it's like pane kasound kepachikomo like parwari so kekuti unonzwa exactly ndobva vamuka ikaita tikaenda kuroji ndobva vachinda kudzokera kumba ndobva vadzokera sindibatatikuramba achienderera mberi nadzvanzangu saka vakatozvipedza machi pamupapo wakanzwa nzenzituya vakapoita papedza havana kupedza vakatosimuka because vaida tichisangane nanangozi kurodi tatori kuri nerodi like sezvakaita pana vandiri nekwatavanako tori kure pachi baita rusango mateva pachi yenge ine rodi taifamba nayo chibva taenda mashop square tifana mungaenda chikoro bada ndaenda chikoro zvero munganagadzirira nina vangu vavaenda chikoro tobva naenda kumba kumanai ndasingadi zvekuzonzoenda chikoro ndasvika kumba ndikawana baba vasipo papa namainina mama tobva ndaudza mama vati pane vanda kuudza mande wechibhorani tobva vatika tega ndaidzi mainini tikati aiwa tikati ndiye tega taenda tiri murodhi ndifamba kumberi kwamama zvikanzi hembe dzako dzakaita redi warara wadonha chikobra iri kumashure chii jaketi rangu ranga riri black inga ripoma jaketi ranga rine ivhu dzvuku so kwatakafamba navo kero nesketi ndopandakazaudzwa kuti baba vari kundibata but wakachena chikataenda chibhorani vanomirira mainini tikaenda kwagogo munin'ina wagogo vakasvara baba vangu tasvika tisati tasvika gogo takatenderera nemwe rodi tichienda kwandandabatirwa kwacho negogo pakati unatsoka nepanga pakati urariwa pacho vakapaoma tichibva tazoenda taenda kwagogo zvikanzi ndobva vafonera bankuru mwana wagogwe wavo zvikanzi vauye kuno ndobva vauya bankuru vanga vari kudoro ndobva vaudzwa nyaya yacho zvikanzi vandaidza baba bankuru pavakana vandaidza baba vakasara kuudza vanhu padoko I think so and baba pavakazouya uko vakabvunzwa kuti chii changa chaitika like nyaya yacho zvikanzi nani zvizivi munogona kungopfeka bhudzi yangu kuti azoti ndini indisiri ini ndobva vangonyarara tichibva tadzokera kumba nyina ndobva yangonyararwa yangotsibatsika tadzokera kumba vanhu vakatanga angozonyora zvipepa vachiendesa kusejection box mataga muraini yatenga mumaraini hanomona pakamudaidzwa baba nabankuru bankuru vakasara kuudza vanhu padoro ndozvakaita kuti nyaya tonaisikana chibva tagaragara tikagarira maybe mwedzi wamene ndobva ndazoingawo chikoro nemapurisa otona ndagara murodi andibvunza kuti wagare ndoti ndikaudza kuti akanonoka so ndapinda vabreak kana break yariro zvikanzi andaumbavawo ndobva taenda tese vakasvika papa nemapurisa papa nematicha anga akagara pasi pemutongo muchikoro kwedu zvemutora ndokupi kumushoro mberengwa chikoro chinonzi gomututu kana kuti zvematongo tichibva tasvika saka kwese kokunyaya indozikanwa hapana singazivi ende pana chiriganda chikoro ipapo yese nyaya ndanonoka chete but nyaya yekuti ndaitotya chero uvi neunyara vana vechikoro vanga kutozviziva kubva handi kunharaunda kwedu vanga kuzviziva kutosvika zviripotiwa vanhu vanga kuzviziva even vana vechikoro vanga kuzviziva vanga kutaura even pachikoro
so even in class umwe umwaitaura zvanenge achifunga musoro mano, so ini zvaitondirwadza. So nanda kugara muroad and then ndichibva taenda tese mapurisa vaive vakanobvunza kuti chobva mwana anonzi Credit vanzi ndiye wamai naye apana atozodaidzwa zvakudaidzwa kuridzwa bhera kuti abvunze mwana. So takabva vanibvunza nyaya yacho ndibva ndavaudza tabva taenda kumba zvikanzi tiri muroad usambogara wambotya. Tasvika kumba taura exactly zvakaitika zvese. Ndasvika kumba kana baba usiku zvikanzi enda kudoro kumba kwababa wavo vakatevera ikoko. Mwanzi wangu vari pano but awashaiwa vakadzokera kumba tikazoendana natete adzvanisa baba vakanondibvunza zvese zvakaitika ndichibva ndavaudza zvese zvakaitika zvikanzi alright muya nemande pana ndichaziva hangu kuti rangariro rechimwe tichibva taenda nemande baba tikaenda tese vana tete munhu wese akaenda ivina mama vakaenda but iwo baba vangu vasiku vangu vasingasagari kumba ndofunga vangu vatova ne1 week vasingagari pamba. Tichibva vaingoya kumba vachitora hembe dzavo vaidzokera mini kwavaigara ndibva taenda vadaro tasvika nekanosvika nikabvunziwa zvese zvakaitika nikavaudza zvese zvikanzi saka baba vako saka vanoda kuti saka baba vako unovada ndibva ndati ndovada zvikanzi saka vanoda kuti vasungwe ndibva ndati aiwa vachipapo hangu nhakumirira nakurevesa vaitoda kuti vasungwe ndaida kuti vasungwe but animirira panga pasina munhu wese aitoblema inini kuti saka unoda kusungisa baba vako even mama chaivo vanga vasingakadi kuti vasungwe meni nokuda vaitya here handizivi chakaitika but vakatobvumirana nazvo. Chibva kwanzi kana usingadi baba vako vasungwe tochinja tonyora rimwe doketi because iri rinovasungisa tonyora rimwe zvikambonzi ndibva vadaidza mapurisa maybe more than 20 mapurisa aripo akauya zvikanzi achidi zvekuzoti mangwana ndinhinga kachinisa mwana statement achibva auya umwe wakagara wamatebho umwe wakagara wamacheya mabhenji zvikanzi tongochi akanyingerwa nemafriends ake ari kuchikoro izvaitwa papolice station angari mapurisa iwayo Mataga police station Mataga police station ekumbere vanagwauraya vese vanga vadi panangirizvo and then zvikanzi tongoti akanyingerwa nemafriends ake ari kuchikoro ranga riri godo rekuti mai vake vakaroorerwa mukadzi wechitu zvikanzi aiwa mafriends manje iyoyo haiti because mafriends acho anozodiwa kuti astora statement ndo zvandakangonzwa handisi kuti vakazonyora chinhu. Ini dhoketa ranga nara kukiriniki ndotariswa hangu kuti panga pane zvakaitika here ndakanzi ndaripiwa nemunhu wandisingazivi ndichienda chikoro ndiri ndega kugoma shezhure ndikatokwira naro kuchienda chikoro. Tasvika vavadaro tibva tazoenda kukiriniki namama tikanomiririra mapurisa 2 akatikapinda navo mukiriniki chibva ndatariswa nemushini nangu handina zvandakaudziwa ndo vakaudziwa zvavakaudziwa ndiwo unotomboziva kuti handina ambotombovabvunza zvese izvozvo kuti chinhu chinyamheno nemakesi mabvunza pana ambovabvunza ivo vanombokuudzawo kuti waonekwa une chirwere here kati usina havana ndakapiwa mapiritsi ndikapiwa nekadhi chete. Alright, wangokura sei ipapo? Ndine 14 years. Alright. Then chibva chaenda kumba zvikabva zvangofarana. So 2021 ndakaenda kuDurban kunogara nabamwe chibva ndadzoka kuna January baba akati achingopama zvando vanhu vakuzvizivira zvisina basa vana ndivaudza ugoma 7 inini munin'ina wagogo patikamboenda kuyako because ndo vavaitya chibva chaenda saka waiti atipopambi vaiti dambopamba vaitaura pafoni here ndanga ndatova kumba its like ndandabva kuDurban ndichangobva kuDurban ndakutogara pamba zvikadza chingopamba izvi andi vanhu vakuzviziva here ndibva ndandaudza ugoma 7 and then ndibva ndatsvaga basa
ndakawana Beach Bridge chivandaenda muna June. Mama wakanifonera akati nacheri zvogara kumba kwenyu ndakusiya vananina vako ri mana aiwa ndokutumirai mari muenda navo. Wangwanetsana baba Ndizo zangu dziri nyeze. Saka alright, pane padambudziko sindikudzosera kumashure kujana. Pane pawati wewe wakati zvinhu zvedu hazvichiri kufamba mazuva ano, saka ndinofanira kumborarana newe futi. Which means vairarana nezvemishonga here kana kuti zvazviri zvichiise kuona kwako? Vairarana nezvemishonga because vaiti business ravo harisi kufamba, meaning kuti vakararana nebusiness ravo rinofamba. Which means ndezvemishonga. Right. Saka izvizvi wakura so handizvo zvana makore mangana? Ndine 20. Wane 20. Wakambotsa here kunomhangara futi kupolisi kuti umboona kuti ungawane help yakaita sei? 2021 muna June manambotaura makaenda nevana and then chibva vanogara havo. So 2023 last year ndakaenda kumusha kugoverwara. Kumusha nangochi kumusha kunoona vangu kugoverwara plus chika kune doro remusha ndadangaona vamini vandagara navo tipena. Then ndivanaenda kumusha chikanzi nababa ndikuziva ndowakatumira mai vako mari yekuenda nevana vangu ndikuvadada nevatora musanovatora zvaini ndichadini chaidza vana avo musinaenda kuJapan. Ndikambogara nagogo kumusha ikoko ndasingasagari pamba ndakugara nagogo. Ndaingovadziva kuti saka soko kana vanenge nevangu vakabatwa okuudza ndopamapasina. So pavakatozwa kuti vakuda kuenda ndikatochanzikiva kuda toendera. Pandakazonzi ndanotora vana vangu ndibva ndati ewa musanovatora ndichatsoka navo. Ndibva ndaudza mama kuti baba vanotora vana zvikanzi nemama avarege vanotora handi vana vavo vana zvavanomba vaita. Ini hangu ndinongozva ndakabatwa chibharo, ndaibatwa chibharo ndine pain yandinayo. Ndangobva ndangoenda kupolisi yangu ikatorekodwa SMJ. Ndafunga pasina vanowikenge kuti zvava kutofamba bho but ndakazorwara. Asi ndanga ndisingadi witness kana chinyi because ndaitoziva kuti last time unesa kuizwa nyaya ende vaisambombomira neni. So ndangobva ndangoendesa nyaya dzangu ndiri ndega bva ndangozorwara vachibva vasungwa. Vasungwa kudaro vakabhadhira bail muna April. Vachibva vabuda vatumbira nyaya pakunze. Chibva taenda kucourt musi 28 June para mauya. Ibo wanauya? Kuzokwidza idea court muzodzoka. Ndakagara kusvika muna July ande ndakagara kusvika last month papo. Ungosvika muna May this year. Ndopandakazofonera nichinzi nemumwe mupurisa anzi ndini sekuru vako baba vako vari kutiwa kuvanenera kuti vakubata chibharo but inode wambodzora pfungwa dzangu uvaregere muye mudzimise doketi uregerere kubaba vako. It's like vaindiudza kuti ndivaregerere handizivi zvavazinotaura. So kana ngonzi angu kuti kudzimisa doketi chodaidza mama wavo ari kusauti naiwo uya kunotoita like kadare kugadzirisa zvinhu. Ndangofunga kuti ndikanourawa plus ine ndakamirira dhekoti iyi ndakunziva kudzimisa doketi. So zvandakafunga hangu ndakafunga kuti pamwe ndikanotora hangu statement chondikaenda then osungwa is better than ngoenda ndiri ndega then ndibva ndaenda kuCentral police kuCentral kubva ndaenda ikoko. Zvandakafambira ikoko ndanga ndichida kuti ndingotsvaga munhu anoenda neni ndinotora statement but anenge ari around like ndine foni yangu ndichirekodha iye pamwe anenge aitozvinzwa and then achirekodhawo and then it's like ndaingoda kuwana save it
wakambotishaire kumbotsvaga magazichana miri vasikana vanomirira kudzinza vakadzi kuti waudze nyaya yavo so that vakuda kuwana maloya vaunogona kuenda nawo koti kana kuti anokwanisa kubatsira. Kambodzvita ndakaenda kumusasa ndikanzi ndiende ku-victim friendly, ndingangoti ku-PGHQ ndokwandakazoenda. Ndingangoti vekurura central vakaniti ndiende ku-PGHQ ndokwandakazoenda, vachibva vafonera ku-Midlands, vachibva kusungwa futi ndibva ndikotiraka. Ndakangoti vakasungwa musi wa13 June ndikoti rakaitwa musi wa20 June, but vakanzi baba wana musi because medical report iri kuti ndinabatwa pachibharo 2019. Wakabatwa machi wakabatwa hanzi medical report yekuti wakabatwa chibharo 2019 iri kuti wana kubatwa chibharo. Which means ndokwakambuka namapepa ekuka asi dhidhi wako wane mari zvekuti tingati patime yachona ndingangoti besides that dhedhi munhu aizikamwa nemunhu wese. Ndingangoti katitaura nezvekuraini kwedu hakuna asingavazivi. Munhu anga ane mari dzake ari kusauthi, munhu uya uya aingorira pakanzi panoda faiti vakadaidza baba vangu vanonga singamboiti. It's like munhu uya aingorespectiwa but munhu weviolence. Even chero vakasvika pavanhu vachimwa doro vaitotengera munhu wese doro, munhu uya uya hamena zvavaingori. So munhu wese aivaziva, even mapurisa angatori mafriends vamwe vaitouya kumba kuzotora chezha, ngoti kutofashanyira kutoshanyira chaiko vaitouya kumba mapurisa. Even pachikora hapana maticha anga asingavazivi. So zvikaba zvangofanana. amainya kubereka vanoti kudini nenyaya iyi? Vari kunditindisana nazvo izvo havatotauri neni. Vakutisiyana nazo nyaya iyoyo? Hama dzese hakuna anoda kundiona. It's not because havadi kundiona but vanotya. Vanotya baba? Vanotya baba. Vanotya inini ndozovaurayisa cause izvo so let's say ndanga ndakawana mawitness zvese everything handiti. Kuti ndakanzi mapepa hapana umbowo kuti ndakabatwa. So ivo mawitness anenge achitovawo vanenge vachitovaona handiti. Vanotozodzoka vachiti saka imimi mainomirira munhu ari kunyepa. It's like imimi moda kuzvita vana ane vanoda kutonga umbo kwangu. Even vamwe nangoti hangu ndichingonyarara sezvipari vasiyomira. Hauna kuti rako zvakaitika pada uregedza tiramasta avo? Vamwe vanhu vakaita sei? Tori nevamwe vanenge vachitoda kundibatsira varanotya. Ndichitaura dai so munhu anogona kusaunderstanda munhu andikutaura nezvake but anonyatsomuziva anonzwisisa ndikutaura. Right. Mama wangu chaiyo havasikana kuda kuzvinzwa zvenyaya iyi but ndine mameseji andaitaura navo. Andaitaura navo ndaitaura senge ndini baba nanga ndauya kuHarare kuzotaura, ndingangoti kuzotaura neni but havana kuziva kuti ndini ndaitaura because ndaitaura makambonoti mimi kamutauriro kenyu even muchinyora message kakatosiyana nekangu. Munhu anoziva imimi manyorera munoita message chero pakatosvika munhu achinyora even mufoni anototi pamwe ndimi andoti ndo zvakaitika. Mama waiziva namba dzangu everything but kamunyorero kandaita ndanyora senge so vakataura zvese ndobva ndangochitaurawo kukoti zvikanzi zvishandi nemameseji zvese nemaaudio zvishanda neprofile. Hai nyaya yakaoma. Alright. Saka apa paizvizvi mapa stage ipi nenyaya iyi?
wangomira kunzi kokoti kuti ndakatoenda ka ikatopera nyaya katopera ndatenza baba. In fact handina kuudzwa exactly. Ini ndakasvika kukoti ndikabvunza zvakaitika ndinondedzera ndikazobvunza kuti zvinomuchindiita and then zvikazonzi baba mune mubvunzo here kuti baba ndibva wandibvunza wakandibvunza zvikanzi vakasungwa kuenda vanambondiudza kuti baba vako abatwa nemhosva ikamata vanhu vabatwa nemhosva so ndangobva ndangodaro ndakatozoti ndakabva kune Thursday Saturday ndopandikazofona kuna prosecutor ndibvunza kuti zvafamba sei zvikanzi baba vako havana mhosva vanobatwa nemhosva because medical report 2019 kuti vanobatwa chibaba. Medical report andiziva ndamboziyani ndinotomboradzwa anything. Last year handakudaidzwa kukoti baba havana kuuya kukoti hazvinogara zvambotaura zvese izvozvo kuti chii chakaitika kuti vasauya kukoti and maybe even statement yandakataura 20 last year pamwe yakatochinjiwa inevharo because hanaudzwa chikonzero chakadaro kuti baba vasasungwa last year ende wai vasina kudaidzwa kukoti vanga vakundibvunza kuti uya uregerere baba wako udzimise doketi handitomboziva handisina but hey saka muri Zimbabwe ndofana muri kunzwa nyaya iri kutaurwa panapa nemwanasikana wandinaye ari kutaura kuti akabatwa chibharo nababa wake paeji 10 years but ari kuti iye maenzanisiro akaitwa nyaya iyi nematare emadzimhosva haisiro yaitarisiyana kuti apa nange pabuda umbowo usere. Saka muri Zimbabwe tingori papakukuudzai zvinenge zvichiitika apa tinge paino anokwanisa kuona kuti anogona kubatsira mwanasikana uyu anogona kuita sekutibata then tomusanganisa naye bozvoda ndikupei namba dzake kuna umwe anogona kuzofona wakutaura zvamwe zvisina chekuita nenyaya iyoyi. Saka munoona kundibata then toona kuti nyaya unongochitaura inenge nemusoro kusvika papo unoda kumubatsira kusvika papo then tokukonektai naye momubatsira muri Zimbabwe muona kuti kune vazivisisi vemutemo vanozivawo kuti darika I think kana pachinge painewo zvinogona kuitwa kuti mwanasikana abatsirike anogona kubatsirika asi naye. Saka koti kunziwe kunyepera baba kukunzi ndikunyepera baba and hanzi why usina kuripota patime yacho wakanonoka kuripota but you're right, let's say ndimiwo imwe mapurisa ndo ari kuchinja nyaya handizvo and isusu kwatogara it's like haukwanisi kunoripota kune imwe police station uchisiya papolice station yauri so ndainoripota kuna aniwo mapurisa anari akatondiita kuti ndichinje statement apa can imagine vanogara vamborwadzawo kuti saka mwana uyu zvaari kuti arabatwa chibharo paanodzokera kumba uko anchanogara sei vana makagara vamboita kana basa nazvo. Ndaendako sei vanhu vakadaro ndasingaziva trust because unogona kuti unoendako wonzi mwana wako adziwa kuti unoya akamboti ashati kuti nyaya dzienderere mberi yousungwa so inini popa kunzi ndakanonoka kuripota ina ndosoti mhosva yangu because ini ndakamanikidzwa kubvuma statement randanga ndisingadendi papasitorina plan if nje ndingada kutiza ndetiza nyenda unani hama dzangu dzese dzaida kuti dzienderere mberi nenyaya vaitya vachona ivavo vanenge vasingadi kuti baba vasungwe havaizoimbogara neni natiza so no. Saka izvi kugara vega saka basa tengesa masai alright muri Zimbabwe kana pachinge painewo anoda kuzosapota wanaiti nyaya ikainzwa ende mamiriro yakaita pakutongoisira mumaoko evatongi because isusu hatina katokwanisa kuita asi vanotonga ndanogona kuziva kuti vangabatsirikana sei nawo nemutemo ndogona kusati mwanasikana angabatsirikana sei but nyaya yake tainzwa ende nyaya inosiririsa kana pachinge paine wada kuzomusapota pabasa raanoita anoda zvekutengesa masai munogona kumubata kuti ndimubata futi but munondibata anenge atisiya tomupa namba dzake then mozotaura naye. So muri Zimbabwe, thank you for watching, thanks for supporting Zimbabwe ITV. Panapa tinongekera nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichinoitika mativi mana ose enyika yeZimbabwe, patinokudzira zvinhu zvichiitika kuitira kuti next time wanozoonawo this video
wakasangana dambudziko vanongosangana naro vanokwanisa kuti vazive mastages nematano angakwanisa kuti vanokukurumidza kuita kuti usazochinjirwe mastatement kumberi kana uchinge uchitaura chokwadi zvisho kuti unenge wakaita sewasangana dambudziko rakadaro. Da kutenda Keti nenguva yako yawauyawo uchitaura nesu nemhuri yeZimbabwe kuti muwapo zvakaitika mukati meupenyu hwako. Zvinogona kunge nyaya yako isina kutorwa sematarisiro awaiita, but unenge wangwadzawo vamwe vasikanawo vari kunze uko vana baba vanenge vachidawo kuvarepa kana kuita se vanenge vangwarawo kuzati no kachinge nasangana dambudziko nasangana ndofanira kukasika kuripota, ndokwanisa kuzvimirira, ndokwanisa kuenda kupi kachinge nasangana dambudziko. Ndada kutenda nenguva yako yawasiya zvangochiita ukauyawo kuti tikwanise kudiscuss nekusharewo your side of the story yezvakaitika mukati meupenyu hwako. Thank you very much. May God bless you. Muri Zimbabwe, thanks for watching. Thanks for supporting Zimuri ITV. Don't forget to follow us on all social media platforms. Ku YouTube, yakanzi Zimuri Reality ITV. Ku Facebook, yakanzi DJ Sparks ZW. Sabunongo tibate papo anytime we are ready. Tingo nechikupai zvinenge zvichiitika. Thank you.